The moment we've all been waiting for. Level 55 is now being unlocked. Let me all be upstanding. Ladies and gentlemen, put your hands together for God's favorite guitarist, live, Mono, Mukundu. Level 55 being unlocked. Celebrate, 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 celebrate. Ayo, Moko. And the man himself, Clive. Mono, Mukundu. It's going to be a blast of a night. Let the house be reminded that much of the artists we told you about, they will come and join the band on stage. A special thanks to our guest of honor, Bishop Admoyakasi. Thank you. We love you so much, so much, so much, so much. Usazvishandure Ndinokuda uri zvauriwe usazvishandure Ndinokuda uri zvauriwe usazvishandure Ladies and gentlemen, this is a song iripa album Rinonzi Tunziyo for Jean. It's an album I released for my wife Jean Momberemo. That was 2012. Ndinokutsikana usatsvage kuzviondesa ndinokutsikana wakafutawo kudaro ndinokutsikana siyana nemapiritsi iwe ekuzviondesa uri mutema kudaro ndinokutsikana usatsvage kuzvitsvukisa ndinokutsikana ndinokuda uri zvauriwe usazvishandure ndinokuda uri zvauriwe usazvishandure ndinokuda uri zvauriwe usazvishandure
you, ladies and gentlemen. Tataka prepare zvakawanda but nguva dziri shoma saka tichatrai kumhanyisa program. So ladies and gentlemen,